It's an interview, it's a conversation. And saka ndakuita press play on the song yavo in a minute, just 1 minute. Tikangopedza zvatoda kuita apa izvisi, then ndobva ndaridza song yavo mugadzirire kuti tinzwe kubva kuna Psalmist Lamondi Dube. Stand by. You know this song. You know this voice. That's right. You guessed it. You've got it. It's Joe Thomas, and he's coming to Zimbabwe on August the 12th at Old Hararian Sports Club. Early bird tickets are $50, but will go up to $60 after the 3rd of August. VIP tickets $150, but will go up to $180 after the 3rd of August. Tickets available at Cafe Nush Avondale, Cafe Nush Village Walk, Cafe Nush Highland Park, and Tech Tools Gadget Garage Avondale. Please note, no cooler boxes allowed. Star FM is the official radio partner. Ari quite powerful, and Ari, people are singing along to these songs. It's a nice song. And also Manakuna, Chinoramba, and things like that. So he's got his own sound, which he's carving out. He's quite authentic, and he's reaching so many hearts across the nation and beyond. For the very first time on Star FM and on Cappy Talk 100.4 FM, please help me welcome the passionate worshiper. Giant. TikTok, Psalmist Lamondi Dube. Welcome. Thank you so much, Sis Wangu. How are you? Ndinorofara chose. Muraiti? Ndinerugare. Ma video amene zvanoita anoita kuti munhu aite kunge mudiki zvekuti ndashamisika kuti izvo. Kodza vari giant zeni naivanzva dzivangu apa. Tinongotambirai kuchirongo, maybe tongotangira panyaya iyoyi yatiri kubva kutaura iyi. Achapindura. Achandipindura, yes. Mune mamwe masongs amamamboita handiti. But iyi song iyi ndononge yakati rirei kudarika mamwe ese. So far ndogona kudaro. Mugona kudaro ka? Sei zvakadaro, is it because of the fact yekuti vanhu vari kuita go through zvinhu zvakasiyana siyana kana kuti isong yanga itori personal experience yenyu imimi? ndisingazozivi pakutora kwakaita vanhu. Ndingati pandakabudisa song iyi yekuti achandipindura ndakadzibudisa dziri 3. Alright. Pane yanzi ndinovimba, ndakabudisa iri EP of 3 songs. Ndinovimba naMwari, tazvijaira naachandipindura. Okay. Inini mupfungwa dzangu ndaifunga kuti vanhu vachafarira imwe inonzi tazvijaira. Kama musicians zvamunoita izvozvo munoya muchitipa masong mati song chaichai icharira ndeivo. Apa malisteners, they have their own mind. Yeah. Saka tatodzibudisa manje find out kuti vanhu vari kufarira iyi inonzi achandipindura iyi. Nice. Yeah. Saka song iyi pamakainyora imi tisati tazombotaura kuti Psalmist Lamondi munobva kupi and things like that, because it's your first time nhasi kuya pano. Yes. What was the message? I'm not a musician, but I'd like to believe with my musicians pamunonyora songa mobva maisa beats and whatever you munoita kakuipackage handiti mobva maituma kuti enda unoita zvakati. What was the mission when you dispatched this song? What was it supposed to right do? Mukateera pane patiri kuti Mwari mukadaira vanhu vanovhunduka. Yes. Nyange vandikande mugomba ngavazive kuti mamundisiye. Kazhinji kacho kana ndichiimba indowanzo kuimba ndakatarira life yangu kana kuti my challenges mamwe andinogona kunge ndichisangana nawo inini mukurarama kwangu. Saka tine ma challenges semunhu unosangana nezvakawanda zvinonge zvichidzimaidza zvokuti unoona kuti apa ndiri kutokandirwa mugomba apa vanhu varoda kuti ndinyura. Saka nokuzoverenga kwatinoita Bible nowana message inonge ichisapota zvandiri kufunga zvinopa simba rekuti ndiyambuke kana ndasvika pane zvimwe zvimanikidzo zvandinenge ndiri. So muchaona kuti nyaya iyoyi tinotora mashoko muBhayibheri tosanganisa nechallenge yandinenge ndinayo. Ndobva ndaisa iri music ndichizvisimbisa ini
but pakuzvisimbisa inini ndinotoona kuti kune vamwe vanhu vari kutosimbiswa futi nemeseji yandanjisimbisa zvokuda kuti matambudziko andiri kutosangana nawo inini kune vamwe vanhu kunze uku vari kusangana futi nawo. Okay, so you write from personal experience. Kazhinji Ndo zvatanzwa ipapa Yeah, naika. yeah. All right, so now let's take it back to just getting to know one another in the few minutes we have. I think we've got about 30 or so minutes with you. Titange nekungoziva kuti Psalmist Lamond. Is it Psalmist Lamondi Dube? Yeah, Psalmist Lamondi. Lamondi. Anditi Lamond. Lamond. Because ndini ndinozotumidza vanhu mazita kani. Vana ndashaya mnandudza pronunciation ndotaura zvangu zvemusoro wangu. Where did you come from? Where are you from? Zvekuimba izvi. We just saw you on the scene immediately. I think 2 or 3 years ago topatakaona izvo. Ko baba ava vatori nesomething ka. Tingati kutozikanwa chaiko toti ndi last year. Last year ka? Early last year. Pasong yaiya. Hakuna chinoramba. Hama Yes. Okay. Yeah. So Psalmist Lamond ndakabarirwa kuMasvingo nonzi Kwangundu. Okay. Kwangundu. Pangundu apa. Ndapaziva. Indobva kuMasvingo but handibvi Kwangundu hangu but it's okay. Pangundu apa ndo pandakabarirwa. Ndabarirwa ipapo ndobva tatokura tiri ikoko ndikaita zvidzidzo zvangu ikoko asi ndakazopedzisira zvangu ndava mukweko. Ndichikura kudai kusvika patakazoita zvemusic ndingati takazvitanga ndiri mudiki kuimba kungoimba zvokuti vanhu vaingowiza kuti mwana uyu une ruzha rwokuimba. Okay. Kumombe chaiko. Okay. Zvokutoti zvaigona kutoita zvinhu zvichandirovesa zvokuti maimbiro acho anga asisiri. Okay. Nziyo dzekuchechi idzodziya. All right. Samakakurira because sound yenyu ine kachipostori mukati. Yeah, ndakakura ndichinamata Zion ZCC ndokuzoti ndati yarukei ndakukwanisa kudecide ndega kuti ndakuda chechipi ndobva ndazochoose apostori. Saka ndiri mupostori pakuenda kukereke. Okay. No, that's fine. So then just when did you then decide kuti andichadi kuimba zveruzha zviya zvekumombe nekudidi ndada kurecord? At what point was it clear to you that this was the path you wanted to take? Taakupostori kuya manje takanga taakunyanya kuimba kuchechi kereke zvokuti munoziva kuti kune vamwe vanenge vachikupawo maadvice vamwe vachitokuti maimbiro amuri kuita vakomana chimbotirayai kuti mumbopinda mustudio mumboimba. Saka panguva izvaitaurika zvatinonyanya kuzvitora serious then ndaakuSouth Africa I think 2016 ndo pandakamboedza 2016 kumbopinda mustudio but taipinda tiri sechikwata ndaida kugadzira like acapella chikwata zvakafanana nabatwa vaJehovha ndo zvaizviri mumind mangu since tatiri mapostori. Asi zvazvisingaiti nemuono wandandinawo because vamwe vandaiwana panguva iyo vanga vasiri serious nazvo. Saka zvakazoramba zvava kundipusha ndakaita 2016 na 2018 zvakare tichizama kugadzira chikwata asi chairamba saka pani pakazomboya producer ndiri kuSouth Africa mwanonzi Makumbe. Ndomuziva Makumbe Productions. Saka pani pakauya ndobva auya na Pastor Bande Trimo Bande. Ndobva ndati ndoda kumbotraya kumboimba nchiita zvemagitari this time because izvi zvokugadzira chikwata izvi. Saka ndakazoona kuti zvemagitari I think zviri kundibatsira kuti chero ndiri ndega ndinokwanisa kuita sei kuimba. Ndokutotanga kwandakazoita 2019 kutozoita song yandakaita na Trimo Bande na Pastor Bande ndobva yati ndatoona vanhu vari kuita senga vari kuzvifarira zvakare. Ndakabva ndatanga kuwana simba rokuwedzera ndobva ndatoitawo mamwe masong before vana hakuna chinoramba. Tine mamwe masong atakatoita kuma 2021 22 taita mamwe single but hakuna haku kwazvainyanya kudi kuzoenda sezvazvazoita ezvinezvi.
Yeah. handitika aiwa zvakanaka izvozvozvo kungoti tizivane pachirongwa chino chegospel grace tinosangana nevanhu vakawanda vakasiyana-siyana. Last week tatine kwaema Roma tikazenge tina Sharon Chirai, tatina vanhu vakati wandei tichingoitira kuti chikamu chedu chemimhanzi yechitendero inoi chirambe chichienderera mberi. Ndiri kuona kuti pamasongs amasarudza amuri kushumirwa nawo in this season muupenyu hwenyu pana ivavo Pastor Try Mubande nesong yavo inonzi vaigara vachinamata. Tauraini zvayo song yekuti inorevei kwamuri. Kamboka ticharidza nokuda kwenguva yedu kanobva kuna Prince Chigwida muchazotitsanangurira zvakare kuti sei karipo palist yenyu. Tutanga neika kaka. Yeah. Ka Pastor Try Pastor. Mubande. Alright. Nziyo ya Pastor Bande kuti vaigara vachinamata yakandiumba payakabuda I think this year yakabuda early this year yakandiumba because pane pavanotiwo tinadzo hama dzatigere nadzo dzakaramba kunamata pamaimbiro anoita kunyange vapinda mumatambudziko anorega kunamata vanoenda kun'anga asi vana Jona vaigara vachinamata chero zvinhu zvikaoma. Saka izvozvo zvinhu zvakauya mandiri iri message yakakura yekuti chero zvinhu zvikaoma ngatirambei tichinamata. Saka ndoifarira zvisingaiti. Nice one. Then you've got an interesting choice of a song. Ndiri kufunga kuti Prince Chigwida munomufarira nekuda kwekuti ndewe kuZCC and munonzwa marutsu ekuZCC but muchazotudza henyu kuti sei song iyoyo muchiifarira. Ko Minister Michael Mahendere wakwana sei palist renyu because ndeve kuPentecostal nesong yavo inonzi Messiah yarira zvekuti muna 2025 iyi. Taurai tinzwa ukama hwamuinawo nesong iyi. Inini munhu waMwari, inini kana ndichiteera shoko raMwari handiteereri ndakati yamapostori uyu muPentecostal uyu akamira akadai. Okay. Ndinongoteerera message sezvairi ndikaifarira ndoigamuchira. Saka handigoni kusiyanisa vanhu kuti iwe uri muPentecost, iwe uri muRoma, iwe uri mupostori. Ndoona sokuti izvi kusarudza kwedu. Ini ndazvibvunza izvozvo nekuti zvakakosha. Imi mogona kudaro because you're a musician, you can be open minded. Because vana vamuchasangana navo kumashows ka ende vana vamuchasangana navo mumastudio. But pane vanhu vari kuenda kudzisvondo vasingatode kudzinzwa song idzi dzemaPentecostal kana vari mapostori. Kana kuti vari mapostori vasingade vari maPentecostal vasingade kunzwawo dzechipostori. Last week nane maRoma. Romac is a choir that is quite big. I think it's the biggest choir in the Roman Catholic Church. Palist ravo ka panga pangori nevanhu vekuPentecost vachoba vekuroma. And ndonyaya yatakataura iyoyo kuti tofanira kubatanidza body of Christ. Saka imi shoko renyu ringave riri kuti chii kuvanhu vanoita izvozvo kana kuti vasati vane muono kana kunzwisisa. Pamwe pacho kunogona kwekusiri kusarudza inenge itori nyaya kana yedoctrine yekusanzwisisa kuti zvinoita were kuti ndizoteerera zvekumwe kuchechi kwandisingaendi. Mungadi kuti ndingati ndo panototangira era because inini kana ndichiimba sezvo handiimbi ndakatageta kuti mapostori ndoda kuti anzwe izvo. Okay. Ndinotoimba ndakatageta kuti ruzhinji rwese rweZimbabwe kana kuti zvizvarwa zveZimbabwe zvinofanirwa kunzwa message yatiri kuisa kuvanhu. Sa message yaimbiwa nemuimbi angava artist kune imwe kereke kana kuti angava ndinotoiteerera. Actually handitoteereri nziyo dzechitendero chete. Tinotora nemamwe messages anotiumba achitobva ku secular kana kuti kumainstream. Ayo zvinoda kutendwa izvozvo. Regai tiridze kambo isusu kanonzi ndireverere ndipone kari pamasongs enyamati munofarira imini. Timbonzwa kuti kanoti kudiende uye munokafarira nekuda kwei. Psalmist Lamondi Dube tinavo mustudio isusu. Ndiri kuona mamessages kuti munovaziya kunyanya kuvazivira paTikTok naika. Regai tipinde mukambo aka tinodzoka navo ari kutaura izvozvi from other things like kuti hauna mari and things like that. Is that why you like this song? Is that what you also hear from his song? What is your angle? Pane pavari kuti dzimwe ndidzedzi hama dzamakandipa havana rudo. Ipapo panondibata zuva nezuva kutaura mashoko anodzimba. Panondibata zvikuru because tine dzimwe hama dzedu dzisitori narudo dzisingagoni
apa tikutaura hama dzekuchechi kana kuti hama dzedu chaidzo? Hama dzinobva nekunzvimbo dzakasiyana. Tinogona kutaura hama dzedu hama chaidzo, vamwe vari padhuze nesu nekuchechi kwakawanda, asi kune vanhu vasina rudo but vanenge vari padhuze nesu. So tikachitaura zvehama tingangotaura kuti vanhu vari padhuze nesu. Havasi vanhu vese vari padhuze nesu, asi vane rudo chairo. Unogona kuita munhu ari padhuze nemisisi asi asina rudo nemi. That's true. So machallenges waita maona mukatera pane song imwe yandakaimba inoti vanokutsvaga kunge vane rudo asi mumwoyo mavo muzere nerimo, vari kumira kuti paunodonha ndo pavanoseka. So ukange uine something chiri muupenyu chisiri kufamba zvakanaka, vanenge vachiwana nyaya dzokutaura. So kwandiri inotondiumba nokutondiratidzawo direction song iyi. Tochikunda sei pakadaro ipapo chokwadi pekuti vanhu vari padhuze newe havana rudo, vanongotauzivi kuti uyu ndopi, because panozonzi zino ire mapapa hauzivi kuti ndikange ndine misisi ivonazvo handizivi kuti munondifarira here kana kuti muri kupretenda. So unogona kuti uyo ari kupretenda oro uyo handifariri, pamwe maonero anosiyana. Saka uri kungoti regai zvikurirane asi wototamba wakadini wakachenjera. Aiwa, ndanzwisisa. Tiri kuona mameseji enya akawanda ari kuuya, vanondigonera. Psalmist Lamondi vaudzei kuti vazotiitirawo kaakapela. Hatina mbowirirana navo izvozvi, tawirirana navo futi zvinhu zvacho. Anyway, kambo kanonzi handikusiyei kubva kuvabati vaJehovha, kambo kamati munofarira imimi pamwe chete nekadhokas moyo kekuti zvatoparadzana. Tanangurai kuti nekuda kwei mune rwendo rwupi nenziyo idzodzi? Handikusiyei. Tichikura tisati takuita zvekuimba asi tiri kuchipostori kwoku zvakare. Nziyo dzevabati vaJehovha dzaitiumba. Saka iyi song yokuti handikusiyei kusvika mandiropafadza, ndinorangarira kuti rimwe gore takaimba tiri murenje tichinamata. Tine zvataikumbirawo kuna Mwari kuti atirangarire. Saka mukuimba song yeyi Mwari akatirangara pane zvatainamatira ipapo. So ndobva ndaane experience yekuti kana uine chauri kukumbira kuna Mwari ukaita chitsidzo chokuti Mwari handikusiyei kusvika mandiropafadza, zvokwadika uchirevesa Mwari anokuitira zvakanaka. Saka saka muchiifarira. Zvotoparadzana yaDhokas. Dhokas makamutarisa chichamunoyemura pari semuimbi? Sisi Dhokas chokutotanga chaizvo, before ndisati ndatoimba inini, ndisati ndazikanwa neruzhinji, ndakatomboita song navo ende vakandibatsira. Ndine imwe song yandakaita navo inonzi musandisiye. Saka ndinovateerera. Kubva ipapo tinotaura hurukuru dzakasiyana vachitotipawo maadvice. Saka song iyeyi ine message yanga isiri pandiri, ne haisi message yokuratidza kuti nekondoda kuenda nemunhu wandiri kuparadzana naye, asi pane pavari kuti dombo usakanganwe pawakacherwa nokuti mangwana ndinhasi. So kune vamwe vanhu vokuti munenge muri mese nhasi muchitowirirana but mangwana munogona kunge musingachawanani, munhu akutokangamwa kuti ndakambowana rubatsiro from like kungopandukira munhu. Zvinowanzoitika for example kuti unogona kutopinzwa basa, munhu akupinza basa uyayo watova pabasa wakutoplana kumudzingisa. So imi dzokorerai Mati apakaita mazvona manje Mati hanzvadzi tangidzai tikuitira kuti vanzwe vasina kunatsonzwa. Kune ndati muenzaniso wandingapa ndeuyawo kuti unogona kupinza kana kupinzwa basa. Wapinzwa basa nemunhu waapo pabasa, mufungwa yako hauchaoni kukosha kwemunhu, wakutoti zviri nani munhu atobva pabasa pamwe nditosara ini haucha dombo wao kukangamwa pawakaita sei pawakacherwa pa mweyai aite huye zviriko sisi aite zviriko shame veduweka. So ini ndakaitora message ndakaitora nerimwe rutivi asi yakandiitira zvakanaka chaizvo. Okay. Zvotoparadzana tiparadzane zvakanaka.
I think it's a social message inodiwa zvayo. Tataura zvese zvekuti tofana kunamata, tofana kutsungirira. Tataura zvakawanda zvekuti ngatisabatanei nezvakaipa and things like that. Tinofana kuzotsanangurirana magariro chaiwo. Apostle Paul vakanyora tsamba dzakati one day. And I think one of the most difficult letters he wrote was kuvakorinde vaitoda tsamba. 1 and 2 vainzi vanga vakati omei musoro. Nyaya yevakorinde yanga iri nyaya yekugarisana zvakanaka. Saka izvozvi zvamuri kutaura izvi mamessages are very important kuti timataure iwayo kuti let's conduct one another with grace. Kana wapinzwa nemunhu pabasa kana kuti kana waintroduced to someone etiquette iyoyo iri important yekuti chirega kakubva wazo nokuti vanhu vaipa semamessages andiri kuona aya ari kuuya paWhatsApp. Ndachida kuti nditaure nemi pamusoro pezvidzidzo because you're fairly new really and tingatoti kana takunyatsotaura chaizvo kuti it's been barely a year after your breakthrough tingangoti gore makushandira pamwe rechitu. What have been the lessons that you've learned so far kana kuti something chamakazopinda mukati yupi kondo zvadziri muindustry munomu handitika sandoda kuti mupafunge ipapo tichi player kambo aka kanobva kuna Pastor Blessing Shumba kanonzi chimwe nechimwe imimi muchifungisisa nezvemhinduro amuchatipa isusu pamubvunzo wandakupai. Hanging out with psalmist Lamondi Dube. Blessing Shumba, this is one of my favorites from him. Imbotereresa iyi song iyi. I can understand why it's on his list, hey? Saka chinoita kuti ndiyenye kuda song ika tisati tazonzwa kubva kuna psalmist Lamondi Dube kuti sei kari pa top 10 yavo. Ini ndega ndingokudzewo mbichana aizi interview yangu zvangu ndeya psalmist but ndinoona kunge tine mamwe problems atinopinda maari handiti kana kuti mamwe machallenges atinozvinetsa nawo ka ndikusatongonzwisisa nguva yatiri nesizeni yangu kuti inoyi sizeni yekumboita seiko kikiri nezvinhu zvisiri kufanira kunge zvichiitika panguva yandiri ndobva ndatopinda kana mudepression kuti koseiko zvazonzwai izvi handina kunzwisisa nguva yandiri kufamba mairi ndo zvainondireverayo songi amenongo amuri zvimwe chete ndingati imeseji itori clear pairi kutaura kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kune nguva yekufara nenguva yekusuwa. So tine masizini atinopinda. Munhu wese anotora nenguva yei yekuti mutombo wawo nepaunochema zvinhu zvisingakufambiri zvakanaka. Hanzi ari kuchema nhasi nguva ichasvika yekufarawo. So dzimwe nguva dzatinopinda dzokuti tee tichichema tiri nemamwe machallenges ekuti unotombofunga kuti ndobudera watongoziva kuti hano kana Mwari atizvidai so kana kuti iriyo nguva yangu yekutambudzikawo yokusvikawo pamachallenges akadai handina zvandingazviita. So
Saka tichada kupedzisa nemubvunzo uyo wanda kuningira newanda kubvunza iye but ndiri kuona kuti konke kulungile from followers of Christ kambo kamunofarira pamwe chete nesunungura nezodzo dai wati sunungura nezodzo indotofunga zvangu it's a very spiritual song iyoyi chaizvo because the Bible says the anointing shall break the yoke. Saka ndopane nyaya zodzo rinoona kuti kusunungura zvemashuva-shuva zvisinei nekuti riri kuimbwa nani asi imi muchitsanangurirei kuti sei muchifarira kambo ke-followers of Christ ikaka kanorevei kwamuri kekuti konke kulungile neyo isunungura nezodzo? Konke kulungile kana Jesu varipo zvose zvakanaka. Ndeimwe message yakangochena ine chokuita nokusimbisa munhu ari kutenda muna Jesu. Kana Jesu varipo zvinhu zvose zvakanaka. I think yakadaro kwandiri yakadudzira. Okay. Then yamambodhuterere isunungura nezodzo vane dzakati wandei kani vanandoringa imi vane dzakati wandei asi makasarudza ikaka sunungura nezodzo ende ndakazomboona vamwe vachikufananidza inavo vachikukompeya inavo nhai hazvina kunaka mufunge zviko zvine zviitika ipo pai hatigoni kuvakontrola vanhu bhozi munhu anotaura zvaanoda asi chandotofunga zvangu ndechekuti maybe isusu maartisti tikazopinda nemwoyo sokuti ini ndini muimba achiri kutokura handingaenzaniswi namambodhuterere ende hazvitofanga kuita saizvozvo. Chechipiri isu tinotongoimba gospel kurumbidza Mwari nokutaura message kuvanhu saka zvifanirwa kuita saizvozvo kuti tizokombewa kunzi ende hazvifanirwa kutoita saizvozvo. Saka kana isu tikasazokwanisa kutozvihwisisa pamwe tongoti seni ndinogona kutozopedzisira ndatozokura musoro zvokuti vanhu vari kutokuinspirewo kuti upinde mugospel wozopedzisira wakutoita senge watokura. Hazvina kuita zvakanaka izvo, hazvina kunaka. Aiyo ndafarira honesty yenyu yamauya nayo asi ivo mambo mune ukama navo here makati mboti masangana here is he somebody that you speak to? Kusangana tisati but tinotaura pamanhare hatitauri zvedu pese pese but here and there tinotaura ende mashoko edu akanaka chose. He is someone you look up to? Yeah, I think tachitombori nevimbiso yekuti tofungwa kuonana I think nenyaya yenguva basi tinotoonana. Yeah, saka kwandiri zvese zviri right. Sunungura nezodzo inorevei kwamuri yamambo tichipeta zvedu? Hakuna chinodzimba kudarika kurwiswa nomunhu wawakambobatsira. Mambo zvitaura zvinhu izvi inini pasong iyoyo manje Psalmist hanzvadzi ndinonyanyoda pati yekuti handizvo zvekuti hakuna munhu wakambobatsira ndinozoda instruction yacho yavanotaura kuti saka ndauya baba kuzokumbira ari pamberi pababati kuti tiwirirane nekuti makati tigarisane otherwise the person ndisingatotauri navo saka pava pandi pachidzidzo chekuti chero semakristu tikasanzwanana kana kuti chero kasanditadzira I should not act like you. The instruction is love thy neighbor. Saka zvinonditira zvakanaka izvozvo. Right, tobva tachizopedza nenyaya yatakubvunzai. So far what have been the lessons for you? Pane zvamakati masangana nazviri mukashokewa kuti yezvo mashura? Zvimwe tingati zvakawanda zvatati tasangana so far pandiri zvazvinezvi ndadzidza zvakawanda nokuona zvakawanda asi tiri kuramba futi tichidzidza nekuti tichiri vatsva futi zvemuindastry. Yeah, so pamwe pacho unogona kutofuremerwa nenyaya usina kutaura kunzi ati zvakati. Pamwe pacho unogona kutoputsaniswa ukama nemumwe munhu angafanwa. So wakutoziva manje kuti zvinezvi ndikabvunzwa mubvunzo ndofanirwa kupindura, so ndofanirwa kutoti handizivi chero ndichiziva because kana yakuzondochinjwa inochinjwa ikandisarira zvokuti ndopedzisira ndashawa ukama. Then the other thing muindastry imomo ndonzwisa kuti mune machallenges akawanda. Pamwe pacho ndakamboitaura nyaya I think ndiri kuNational FM ndichiti vanhu vakanzwa music ichirira so yarira paStar FM sezvinezvi vanogona kutarisira kuti Psalmist anodero ari munhu saka munhu akutonge pamwe atova nezvinhu zvinoshamisa so vakazosangana newe mukufamba pamwe wapinda mukombi paya utoti ariganibwena
ko unopinda mukombi ko washaiwechi so maybe tarisiro dzevanhu dzinotokupa futi kuti uchizvilimita wakutopedzisira wakurarama kana fake life hei saka vanhu vanofanira kumbopai nguva mumbokura kurira havasi kuzvigamuchira kurira mawiresi hazvisi kureva kuti zvinhu zvangu si zvanaka aiwa ndanzwisisa hanzvadzi thank you so much for coming noda kunguva dzedu toda kupinda mune chimwe chirongwa asi tinoda kukutendai Mr. Lamondi nekuya kwamaita vanhu vokubatai papi vamwe vanogona kuda kukubhukai vamwe vanogona kuda kukuonai pamasocial media ipapa vokubatai papi tichaonekana nemine nekambo kenyu kanonzi chero ndiri dhongi amen alright kune vanoda kuti bata vanotibata pa YouTube vanotiwana pakanzi yakanzi Mr. Lamondi Dube, Facebook ndizvozvo Mr. Lamondi TikTok ndizvozvo contacts kune vanoda kuti bata 0714759773 kana kuti +27749058621 ndo patinobatika ipapo aiwa tinoda kuzvitenda zvikuru sei chero tiri dhongi kambo kakaita seko inyaya yei tisati takaridza ndiani dhongi ndini saka tizvinzwire yeah thank you Mr. Lamondi. We will link up with you in other programs. Ndo Miss vatatina vava mufunge tichingonzwawo kwavari kubva nekwavari kuenda regai isusu tipinde muchirongwa chedu chesemoni yanhasi new week new you prophetess Tekla Gutsa vato muno mustudio batai makadaro